morning, people. Good morning, good morning, good morning, guys. Hi, Rosamas. How are you? Rosams, how are you? Mamka say, guys, nangoti dakumunda ngoti kumorosei, guys. Tunangu kumorosa yangu, guys. Nangoti ndikumorosei. Kuti muri sei. Ndango kubvunza mvunzo asi toda kumorosai. Parece muito de colocação. Somos a chirunguito. Guys, ndakubvunzai. I hope muri bo, guys. Ndakubvunzawo, guys. Munhu akauya pawo pangu kana paposti pacomment yangu magosta handisi kutaura vanhu chaicho because vanhu tinogona kutaurira tikadzikisisana. Ghost rouya window rako ghost rouya pacomment pako, guys, rotanga kukuataka naye ndikaatakawo bheki ndinganzi ndaipa here ataura nechokwadi ndiri munhu wenyama. Ghost rouya pandiri mucomment section kungoya kuzoataka inini of all the people. Hauna kudamwa, haundi kuzivi, hausi shamwari yangu, handina kukuvinga, kungondivinga oya onti tuka. Ndakatuka oni ngazi ndakanganisa here, guys, ngataura chokwadi. Nokuti vajaira kuti atipinduri. Munoona? Vajaira kuti anza atipinduri. Hava ila vadi kupindurwa. Isusu vangunyarara. Tiri vanhu venyama wedwe. Maghost kana muri bomcomment section. Vamwe vacho nafuta anenge atori vanhu vari panapa. Vozonopfeka maghost accounts. Vamwe vanhu vanenge atori padhuze nesu. Achida kutuka oenda nopfeka ghost account. Ko uya account udze usina ghost account fair. Panda kanganisira kana kuti panda kutadzira. Uya usiri ghost. Tinyatotaurirana. Aliti because we tinenge tine communication yakanaka ndichineziva kuti aiwa munhuwo arisi ghost. Zvinoya uri ghost. Wondipfekera ghost account kuti uye kuzoti ataka pa comment yangu kana pa post yangu, guys. Ndikatukawo bheki munhu yeye. Mungatondishora. Ukatuka bheki votora zvima screenshots zvawatuka vakufambisa. Azvitivhundutsi zvokutorwa ma screenshots izvi. Ma ghost accounts because vamwe vachona vari pano rikai ndikozvitaura hangu. Azvitivhundutsi zvokutora ma comments ma screenshots aya muchinokanda kuma group enye satanist. Azvitombotivhundutsi kana but ndimuri kuita kuprovoke vanhu. Don't provoke people. If you don't like somebody, block the person. Kana usingatifarira hauna kunide kuya padiaries panapa uchiti follower kana uchiziva kuti aufariri email, just ungoblocka nepage racho usarione woenda kune zvinoenderana newe zvirivayo izvozvo zvokunoita zvaunenge uchida kuita zvokutuka nekudini kunotora zvinhu zvekuma screenshots evanhu nemapictures evanhu tinoposta. Ita izvozvo kwamunenge muchiita ikoko. Hatiuyiko isa hatiko ine hangu handiko handitouyiko handitopindi kuti magroup itoto. Saka there is no need. If you don't like chi, if you don't like munhu, blocka munhu. Andina reason yekuswera muchikuteverera kumashure kwako ndisingakufariri. Anditi kana ndisingatokufariri andina need yekuswera ndichitoteerera kuona kuti uri kuita nezvei, wapostei, waita nezvei. Ndinokotokublocka because handikufariri. Zvikuru sei kana uri aya magosai, I'll just block you. Ukati uya uri munhu fefeka, I would understand kuti no, but munhu zvakutaura zvine sense. Andoona munhu ari kunditsiurawo pane zvakanaka because munhu zveshuwa. Hakuna ghost rinotsiura munhu. Ghost rinoya kuzokutuka chete rorova basi kuzongokuataka simply because she doesn't like you or he doesn't like you. Ghost arifira kakudza kuti ienda so apa aiwa pa makanganisa apa shuwa gogo makanganisa haridaro rinoya rokushauta rotanga kutokutukirira roinda rotokuudza iwo uchembere. Hamuna kuti munototaura nyanza munotaura everyday dzokuti machembera vanhu vachimuchudza vakadzi vane ma 41 42 kuti chembere. Ndoda kumbokubvunzai imini. Zuka akaisa age restriction here pa Facebook apa. Pane age restriction here akanzi akusi kudiwa ma 40 ma 50 ma 60 pane ma 60 nema 70 apa. Zuka akavhurira munhu wese kuti munhu wese ave free. Ene munhu ari kukuudza izvika izvi. Ghost, we don't know kuti yane makore mangani. Ghost rikuya richikudza izvi. Nokuti ndikafika ghost kanogona kusvika 19 years.
ndikatoka ghost kapana ndingachindiziva ndogona kuenda ndiri 18 ye ndichitotukawo wabia wangu wesaizi yangu kuti chembere munoti chembere kumusha kwenyu kune chembere dzine swagere sesu kudai kune chembere dzine swagere maghosti mimi kumusha kwenyu kune chembere dzine swagere he timbokubvunzai ushonga nditi unondiziva kuti chembere everyday unotini kana ndichimira paglass zvandinoona everyday nchizviona ndakamira paglass rekumba kwangu unoti handisi kuzviona kuti ndakura zvinyuwani here zvaungadudza zvinhu zvandoona everyday paglass panoita makeup paya kana pane ndiri paglass hangu ndipedza kugeza pakandidzora mafuta nditozviona kuti hei vakumanaka haiwa handafamba 42 nyasha dziya dzazouya haiwa ndakakomboregwa daily ndozvionera paglass ndoga I know myself, I know makore angu imbotikira zvituko zvinyuwani uyaione zvituko zvinyuwani izvokuti machembere izvika izvi tinozviona everyday paglass tanetsa nazvo asi zvinyuwani ndatimbokuudzai pachena because yes of course ini tine timu yangu yepaDiaries Hope inoti Smelly don't answer nyararai vanondidzora pakwanda but zvimwe zvachonaka ndatirika ninguya live ndisina kana kuvaudza zvinozonyanya kana muchifungwa chembera dzikudairika muchaita mistake manje muchifungwa chembera dzikudairei ukandivinga pakomenti yangu aiwa ndotamba newe nditukei kwamunondituka kwandisingakuonei uko nditukei koko handina kana pressure kana dhiri because izvozvi as you speaking right now munhu akagwa ari kutukwa president wenyika ari kutukwa asi ari kungotonga izvozvi as I'm going to church kune munhu ari kutuka Jesu right now but vakangogara pachigaro chenyasha vachingorishe as I'm talking right now president wekukanzani wekuAmerica Biden whatever Biden kune vari kutomubhasha zvisingatoiti right now kuAmerica ikoko kana kuti kupi but haagere pachigaro chake ari kungotonga saka ndizvazvi hazvichinjise munhu kuita anything zvazviya zvokuti andikwaifunga tazomutuka tazomugara aiwa entertainment tenge tichitotamba asi zvakanditadzisa kuita sei zvazvi but ngatingorespectanai I know kuti some of the ghost account vanenge varipo nemaoriginal accounts avo pano saka ndangoti ndingozvipfudza zvangu musunday so tichiseka so tichifara so tichienda zvedu kuchechi so kuti kana ndinonamata kuna Mwari ndobva ndasvika ndichizvigeza ndichizvinatsa chiti Mwari ndambotukawo asi ndiregererei asi ndinotaura chokwadi anomaona siyanai nekuya kuzoti ataka nekuya kuzondidena pawo comment yangu kana pawo pangu you don't like what is done paDiaries please move to the next page enda kupage rimwe tinosara nemadhiaries aripo iwayo tinotosara nemadhiaries aripo iwayo you don't like what is being done here panotaura vanhu vakawanda panapa handisiri ndinotaura the mistake that you are doing I have never come ndikataura nyaya yemunhu pano handitauri nyaya yemunhu people bring their stories here munosiya vanhu vaunza nyaya pano muda kuataka tek nemuna host come on you can do better guys you can do better I'm just a host munhu auya nenyaya batai munhu ye ina handizive nyaya dzevanhu handifambiri nyaya handidzifambiri handidzitsvagi ndongoona dzichiverengeka ndongoverenga ndichidarika but munhu anenge auya nenyaya yake panapa handirambe handingarambe and handina ndinoenda kunofosedzwa kuti iwe nenyaya yako aiwa munhu anotondifonera ega Smelly ndida kutaura nyaya yangu yakati ndinotaura nyaya yangu seizvozvi so mangwana handitika kune vari mumabody members handiti endo mabody members kwaichi committee handitika yamike iri kuda kuuya paDiaries kuzotaura yamike pasi committee yake iri kuda kuuya paDiaries mangwana they called me ndichori mukati mehustling busy ndiri kuJoburg nezuro ndiri mukati mehustling Joburg uko 3 times ndikaona missed call ndikati ndiani number idzi vekuZimbabwe ndikati vachafona back manheru bva ufona back zvakare handiti Vicky hazvina basa kuti some of them are my bridesmaids. I don't care. I know that for a fact some of them are my bridesmaids because ndozvinoita vanhu izvozvo. I don't care if they are my bridesmaids or what. I don't have a bridesmaid. Inini I've got a family diaries. Ndosaka ndati vamwe vacho munenge muri pamawall pedu handitika munenge muri pafriend list edu asi kana wakuda kunditukaona nonoteka neghost uya undituke kasi zvauri. Come and bash me the way you are. Don't bring a ghost account. I know how Facebook operates, Vicky. It's not new. And I might be your friend on Facebook, but if I want to bash you, I go and wear a ghost and come and bash you. After all, I go back to my original account. I come and say, Vicky, I love you so much. I know this game. We know it.
We know it. It's not new on Facebook. Hey, but if you don't like me, please block me. You won't see me. Apana tunotombo wanda boman kids okuti na ewe zoni follow kana tidai. Apana. And it you go around attacking wrong people every day. My ghost account. Thinking kuti amudavirwi. Munairasa. Ndinoku mazana majeka tishakudayirai. Ene kana ndakudaira kutukana hakuna limit. Kutukana zvamunaitawo kwamunenge muri kukopoka. Kutukana hakuna limit. Ndakutukira mai vako, ndakutukira dzinza rese. Ndakutukira dzinza rese. Ndizvo ndichatongoitawo. Because kutukana hakuna boundary, hakuna limit. Mukashisa izvo munenge babatsirika. Hapana panomboya nchikutuka kuti wakanaka. Hapana. Iwo unotoa chitotuka kuti zimino handiti ndotinora kutoona. Ndori chori papa ndiri iroro. Handiti ini chanchikutukawo. Iwe kana uri ghost account singakuoni kuti zvikuheteka chakutukira mai vako because iwe handisi kukuona. Iwe uri kunditukira mhino yangu because uri kuiona. Iwe uri mughost account handisi kukuona. Saka chakutukira mai vako kuti zvikubate. Kachingove fair guys. Let's be fair. Let's be fair. They are battling their own demons, true. I know kuti nini nditori enemy yema ghost akati one day, a group of ghosts that I know for a fact. But it's not in they stop me. Why not block me? Why not block me? Ndi block it. Haumbofoka ndi wakaona enemy yako zvainonyora kana zvari kutaura. Haumbofoka iwona, please block me. Inini ndikatoona ghost ka rinoto to reveal ka ndito blocker. At the same time I block. Ndito blocker. Ndosaka ndichitaura kuti sometimes behind the ghost accounts kune vanhu chini vinga fair uye kana wakatadzirwa neni. Guys, how many times have I been saying kuti kana wakatadzirwa neni come uye taura ndiri munhu kana pane munhu ari easy kutaura naye it's me. Munhu ari easy, munhu asingavhariri munhu panze, munhu asingavharirire munhu anoya kuinbox, that's me. Come to me ndifese. Ini ndauya ini nangu gogas nyaya yangu yakamira yakadai makadai handina kufanira kakubatira chikumbu tiri vanhu katosoverani. And you don't just use my ghost accounts and then you come. It's a group of ghosts. Anongoscama iwayo agara ndoscama kuti arivayo. It's a group of ghosts iwayo vana satani vavo. I know kuti ndaita life ka. I know kuti ndatinchaswera nditrenda. Ndatozvitira izvozvo purposely maunde kuti nditrende. And muzviziva pamunenge tinditrendesa papaya kuti no publicity is bad publicity. Vasingandiziva kuti yakuzotsvaga kuti meno chendo upi. Though I'm not after numbers. I am not after numbers. But mukatituka ka kwayaka comment yangu hauna andinambokuvinga. Uda kutaura nyobvoka ndichakutuka. Ende kana uri ghost ndimbosori chiti kuti ndingokutukira mai vako ndapedza newe. Mai vako ndovanongofamba navo. Inongobafa chiro kwavatuka left right and center. Handingogwadzi utokuseka kuti benzo rotuka chituna ere. Rotuka munhu akatodyiwa nemujuru kudaro. Zvandotongoita. Because nice umwe wacho watinozoitawo ka. Unongochiti ndikurespectawo vana vechidiki. But vana chidiki vacho naivavo, that is kana vari vana chidiki vari maghosti imomo, they don't respect you. Vantu yakuzokushauda. Usandi respect, but usandi linge pa comment yangu. Andika, don't talk about my name. Just block me. Don't talk about me because I don't talk about you. I don't talk. Izo zvantu ndakumenshana zitari maghosti ani muchazwa. Muchamaona. Achitira bhutsu dziya opfeka bhutsu dzovakwana vosunga netambo. Mochaka kuchimeli muchavaona. Mirai ati munofamba muchavaona mufamba muchazoseka mega. Hapana zitara ndataura pana pare ghost, but muchavaona. Because apfeka bhutsu dzikamukwana. You don't like me, block me guys. Ndichasara nevanhu vanoda kuziva kuti tinotamba naSIS MELLY yakakanganisa tinovatsiura. Same time unozati handirambe kusurwa ini guys, ndinosurwa pakawandisa. Handirambe kusurwa. Ndinosurwa pakawandisa ndiri munhu wenyama zviro kuti ukachembera unoziva zvese. Unotongoita mamistakes semunhu wenyama. Unotoita mamistakes kazhinji kacho ndopa muchiita more mistakes. Anomaona kana wakura. Ndoita more mistakes saka unenge uchitoripo pakuti vamwe vanhu vanenge vachiita mistakes ako vandopa kukutsura kuti apa pandofunga makanganisa. Aiwa apa pandofunga madai. Seni ndine timu dzakadaro dziri kuinbox WhatsApp kwangu. Ndine timu dzakawandisa dzakadaro dzinodaro. Dzimwe dziri kuna UK, America, Australia, Canada, Namibia, South Africa, cheche muno Zimbabwe. Ndine timu dzakadaro vakadzi vakuru nekuti SIS MELLY apa. Vamwe vacho ndovachitota ndiri kungotsisa hangu because izita renyu brand name. But mutori mudiki kwandiri by far. Ndito respect. Ndoti kana zvakadaro ingoti tenyu imuchiti sisi nichitowako. Zvichitofamba zvakadaro ndezvezvitotofambira. Aiwa guys, ngatisadarana. It's wrong. It's so wrong.
is so wrong. Now I understand why my celebrities are chipindura. Ekuzimbabwe muti kwanze mutora screenshot ye celebrity apindura vanhu yene yona zvanyora munhu wenyama muri kutuka yaisi simbi iyo simbi nechangura wani munhu mundimi maende pawall pake paposti pake mosita kuti hey maiti chani pamuromo hey azodai munoenda ndimi munokomenta paposti yake pawall pake umantomutega chako chakaida umutuka kuingoenda feya kwauri munhu siri ghost unomutuka muonza mpedzerani hapana pamuromo panenge achimboita paya but ndisi tinoenda kunodena hanzi sitana nopindura vanhu ndimi mukuenda kunomudena kunomutuka paposti pake. It's not right. Ngatigei kudaro simaghost zvevamwe vangu handisi kutaurira mamwe maghost ndiwana kuti nditaurire kuti aiwa you don't like Melly, block Melly. Kana muchigona kutora kusora muchinyora muchitiswerera zuva rose muchitaura about Melly muchitora mapictures kumawall kwedu muchiita zvamunoda mameme muchigadzira tisingacomplaini. We are allowed also to do the same tichikupindurai. We are allowed to kupindurai tisha the same thing. Because musiri mimega makapuwa muna kupuwa mvumo ime kuti chisumukai mupinde pamawall evanhu tinotora mapictures emu. Do that, start complaining. We are not complaining. Tatozvijaira, we are okay with that. Inini my family is much and inotozviziva ndinavo muno motikari. They know kuti ndo game rachatoza kuti mukasangana zvo don't musabatikana, don't batikana, move on ingoseka muchidarika. They know vanozviziva. But you kauya unini tiri allowed to clear witness nzarako rese. Because that's what you are doing also to me. Antimaona. Kan chiro kanaenda kunobva kamwa kuvana. Ngatitegei kudaro. But anyway guys, happy Sunday. Ndagona here kusatsiye guys nhasi. Kana kuti ndichatrenda netsiye idzi. Ndagona here guys kusatsiye idzi. Kana kuti nhasi tsiye futa dzinonyatsobuda musha. Ndisora ndiri topic of the day. So guys, kune vanhu vanoti vada kuuya nenyaya dzavo, toscreena here, tovarambidza here kuuya kuzotaura nyaya dzavo. Just because they are a group of people, a group of ghost account, a group of cowards that wears ghost to go and attack somebody. Toramba, we not rambe guys. But there is you bring your story, you are welcome. As long as you think I need to tell you, uchi wearing yako. Oh, tutofamba nayo, tutoifambira. Nga panenge pachitogwa dzamwe munenge muchifarira wani munenge muchifara panenge pachitogwa nyaya dzokuti munauya nenyaya yake muchitofara muchikomenda zvasiyanei nokuti favorite yako ka aurambisi kumudefenda handitika kana uri munhu unoda uchizowo zvakanakawo zveside remunhu anenge kana pane munhu anenge achitaurwa kana kuti chi handiti but usazouya uchiti direct kuda kunangana nekuti ubhashe in straight your point mune zvakanaka usina kuataka munhu usina kuya kuzoataka Melly then you are allowed katotofambirana nadzo kuti aiwa yotoita debate inonakidzaka debate because we cannot say all of us we cannot say yes which in one aiwa tingadaro hazvina kids pana hotoya nevamwe vanoti aiwa zviri kutogwa nevana vasiri izvo isi takaiti go zvakanakawo anomaona then zvobalansa anomaona zvobalansa nakuti ndikanda kudza kuti aiwa pana patisi kutomira padiaris tikutongoenderera mberi kana munhu anenge atongoya nenyaya sezvo zvinongona ndakudza ndikati kune part 2 yamaipas part 2 handiti committee members ndodzakati vakomana zvimwe ndezvimwe ise toda kutaura handiti ndikati no problem and no problem zveshu tongoita zviripo ndachisa zvangu dzina speed but zvaisitori intersection ngetori intersection anziza musadzisirwa sure na ghost awo they won't do that Derek avagoni they won't do that kuti vazoti tazomuonawo gogomeli kana kuti ani vakadai haiwa izvi zvavaiti varipo pakumirira chakashata ndo chavanotora vofamba nacho chakanaka chero kadi avachione avafi vakachiona ndizvo zvavanoita avafi vakachiona anomaona mabhunu aripo muchapera aripo pamwe vaghosti pana aripo I blocked 2 nhasi makuseni ndovakomana vaya nhasi makuseni I blocked 2 pano papage varipo pano mabhunu but vanogona kuve vasina kuwanda but varipo ndabloka 2 nhasi anomaona indangoti hangu tingotaura ipapo kuti guys
hanzi atsakutsiye meno tatojaira wati zvichaningirira It's not a problem. All right, guys. Ameno, guys. I don't know kuti zvinombofamba sei andizive, but inini zvandinenge ndichingotara ndezvekuti kana tichita unoona uyu anonzi Mabhunu Muchapera, anonzi Mabhunu Muchapera, anditi Mabhunu Muchapera. I've been seeing him panapakoro here, I don't know, for quite a long time. Asana mbomona ghost munushu, asana mbomona chindi ataka. Kana chindi ataka undofunga anondi atakira ukwano, ndi atakira ufushi. That's fair. It's a fair deal. Animona, it's a fair deal. Akana nondi ataka wanondi atakira wansinga zvona kwa yapana akakati sisimeli aiwa pamakanganisa kana kuti zvipana pa fair deal. Tinawo maghost akawanda azere panapa, but hatuke vanongouyawo voda zvikurira kana chizonituka vanonitukira uko. That's of which that's fair, because ina ndiko handizvioni, and what you don't know nei nazvo. Animona. So guys, mositira zvakanaka, regai tipinde muchechi umu. Indati handidi kuinda ndazvitaura because ndati handidi kupinda muchechi ndakaremegwa, ndine chakandiremera, chirega ndizvitaure handitika. So Mabhunu Muchapera, sezvawataura kuti the same people vanodaro vari pano ndonseculate ka it's ball vachaseculate. Saka ndagona ndaita life iyi pano, vachaitora voseculate ka kune kuya voseculate ndizvo vaya vamwe vasipo vasinganifariri vobva vangoonawo, handiona zvobva zvangoita square. Animona. Saka so now ndatozvitaurawo zvadarika, ndakupinda muchechi hangu, ndakunoita zvekuchechi izvi zvatopfuura izvi, nokuti ndozvatenge tichingoda handitika. Andina kuzvispaya maila, I'm not angry. Ndachida kungoburisa kuti ndipinde muchechi ndakachena moyo wangu chete. Ndandigona kuchengeta chikumbu, guys, munova wangu zviziva by now. Handisi munhu anogona kuchengeta chikumbu, nditotozvitaura zvopera ipapo. Handigoni kuchengeta. Mabhunu Muchapera ndazvikonewa ini statement rake kwa I don't like ningi handizivi. Handizivi. Aiwa Mabhunu unatangirawo zvimwe mazita usanyore mazita evanhu. Iwe. Alright guys, ndakuenda guys, mosara zvakanaka ndika, mosara zvakanaka. Saka ndizivi kuti asi ude point hako Mabhunu papa, uri right. Asi guys, akachinduzai vanhu vakauya nenyaya dzavo toramba here pano, nokuti ndiningi toramba. Ndingarambi guys. Ndirambi, ndo content yangu ina ndingarambi guys. Mudakani nyaya dzake vari kutoya mangwana kwaima chairperson mameno committee members vangari mucommittee vaibata mari and what not, they approached me, I didn't approach them. And mirai muzvinzwire moga, ina ndisini mirai mangwana muzvinzwire zviri kutaurwa ipapo. Nemukadzi ari kuti imba yake akarambwa nemurume nekuda, mirai muzvinzwire mangwana, ina ndisirini. After that kozonzi meni une dzungu. Hakuna munhu asina dzungu guys. Dzungu tise tinaro, but pekuritira ndo pakasiyana. Pekuritira ndo pakasiyana. Ini mbokongwa ndozati ndakana dzungu, ndiri munhu bhozvo kuti bvunzai chero musikana vanonishandira vakamboshandira pa Facebook apa, vanotokudzai kuti simeli munhu wenyu mune unhu tu hwekumba neukuku. Andimaona aiwa ndisekesa Mabhunu. Anoona handina dzungu randorita pabasa pangu kapanapa zuka nozviziva kati employer ndo pabasa pangu panapa. Saka ndifa kutoti ndite dzungu kuti zvinhu zvangu zvifaye. Andimaona pabasa pangu, saka dzungu ndorita kugraft, ende graft rangu inini haridi kudzikama. Aninoona zvariri graft rangu iri roda kupota kuchita zvidzungu kuti urambe uri active. Ukaramba wakangoti bhununu haibudi. Andimaona guys, haibudi. Mabhunu. Saka guys, moswera bandika. Thank you very much. I love you too guys. Lorraine ukuzondibata ndaona message yako nhasi, ufunge nhasi namboiona wakaisa kune imwe namba yandiyanyi kuishandisa, saka ndimboyanyi kuenda kuWhatsApp kwacho, but ndichakufonenda kana ndapedza then tozotaura anditika. So guys, moswera, bo bless you.